ama ndinokuchingamidza zvakare. Ehe, Ah, pane zvimwe zvinhu zvanga zvichingovhunzwa nokutaurwa zvikanziko David naNashoni ukama hwavo Nashoni ndiye mumwe chete wekutungamirira vaIsraeri mugwenga panguva yavakabuda kubva muIjipita. Pavakabva Ijipita vaitungamirirwa vaJudha ndiye akanga ari mukuru werudzi rwavaJudha. Anga pane vakuru vamarudzi vakasiyana siyana, kuzoti anga ari mukuru Nashoni, kwete, anga angori mukuru wevanhu veimba yaJudha. Anga ari mwana waAminadhabhu here, akazoitawo mwanakomana anonzi Salmoni, norudzi rwaDhavhidhi irworwo, waBhoazi futi. Kuna Elimeleki na ainzani kumwana wekwarutuku ainzani kuvakomana ava. Apana Elimeleki ndiye akanga ari baba vacho handi. Vakomana vainzanisa titarise Bhaibheri. Vakomana vainzana kana vawana haingori trivia zvaya, you don't have to think. Vainzana Malon naKilion, Malon naKilion, Maroni naKilion. Wakanga ari murume waRuth. Marion naKilion vakafa vose nababa vavo Elimeleki. Ukama zvehwakanga huripo seukama hwatinongoitoona nababa mukuru nanababa munyina. Kuzonzi apa Bhoazi mudzikinuri wakanga utori weimba hombe. Mukati merudzi rwakwaJudha makaita marudzi akawanda akanga ari pasi paJudha akaita sezvakangoita kana zvichinzi vanhu vakabva pane munhu mumwe chete anokwanisa kuita kana vana 10 sezvavaita kudhara. Vanakomana ivo vanoita madzishe. Vanakomana pachavo vachava neushe hwavo hwakasiyana, hwepamusoro-soro hwepasi zvishoma, hwekuti vanenge vane vana vavo voitawo madzishe kunzvimbo dzakasiyana sezvazvakanga zviri kare, nekuti nyika yanga ichiri yakatambarara, vanhu vakanga vasati vawanda. Asi ukama hwacho hungoripona naNashoni, ana David nana Elimeleki ndokuti bamunini nabamukuru. Kozotiwo zvinokwanisa kuti chinhu chakadaiwo ngekuti madzibaba avo anokwanisa kunge akasiyana. Maona vanokwanisa kunge vari mukoma nemunyina. Madzibaba nemadzimai avo vanokwanisa kunge vakasiyana asi vari mukoma nemunyina. Madzibaba avo vanokwanisa kunge vachiitana mukoma nemunyina. Sezvamunongoita imimi. Rudzi rwedu haruna kubva zvakanyanya kubva pane rudzi rwavaJudha kana marudzi aIsraeri. Zvose zvavanoitaita taiitawo isusu. Ehe, mubvunzo unouya ndewekuti ko sei akazonzi baba wake ndiBhoazi panze pokunzi baba wake ndiani? NdiElimereki kana kuti Kilion kana kuti Nashoni. Sei vakazotevedzera nyama? Vakadi kungoti since ari kuita sei? Ari kudzikinura mukadzi mukoma kana kuti womunin'ina. Jesu anofanira kunge akazvarwa kuzita ikoko kurudzi rwaElimereki kana kuti Kilion kana kuti Nashoni, kwete kunzi Bhoazi. Zvinoitika ipapo ndezvekuti Bhoazi ndiye akanga ane zita guru. Kana pane munhu ane zita guru mukati memba yenyu, unokwanisa kunge uri bamukuru, usitombori mwana wake iwewe, atone vana vakewo. Asi zvinokwanisa kuitika kuti iwe unokwanisa kudedzwa nezita rake ikoko. Vanhu vanenge vachikuziva nokuda kwake. Kuti Judha izvozvo vaizvikudza chaizvo. Kuti vazive kuti iwe uzikanwe kunzi nyangwe zvako une kamba kamwe cheteso nekambwa nekamombe kakaonjoroka netumuriwo tushoma payadhi pako, uri mwanawo weushe. Ndo parinonesa isi tinoti vakaincluda zvavo zita iro rekuti Elimeleki, Kilion kana kuti Malon, but handizvo zviripo. Tinongoudzwa baba venyama.
nekuti I think genealogy yacho inenge handingati aitera nyama chaiyo chaiyo, aingosarudza waaida kusarudza. Anotizikanwe ndo zvazvinofunga kuti zvaitwa pagenealogy yaJesu iyoyo kana yaDhavhidhi. Saka ndizvo zvezvo patinhasi tanga tiri pana Roma 8. Tungotera trivia idzodzo kuti sei zvisinganzwisisike pamusoro pemurau, kuti matauriro aPauro aya mwana kuti matauriro akarasika. Pauro anga asikazivi zvaanotaura. Kwete, Pauro aitaura nemweya. Mweya uno uchenjeri kupfuura isusu tose. Saka musafunga kuti Pauro aitaura zvakarasika. Kwete, zvinoda kukorektwa pamweya. Nokuita sei kunzwisisa. Saka nguva hatina kupa uchenjeri ende tinechida kungoita zvinhu zvedu zvechifast ka. Kuziva kuti tiri vanhu veZimbabwe tinechida kungoti zvinhu zvekukiribida so kuita chinhu zvechikurukuru. Asi mweya wakada kunyasougarira kutaurira kuti aiwa Pauro akanga akanaka, anga achitaura zvinhu zvemurayiro, hapana paakamboti murayiro wakaipa. Asi munofanirwa kuziva chimwe chinhu tsanangudza. Takaenda paRoma 8 nditati ndikuverengera izvi shoma. Zvikanzi vaRoma 8 inoti naizvozvo hakuchina kupuhwa mhosva kuna vari muna Kristu Jesu. Pamusoro wenyaya ipapo unonzi upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Zvikanzi nokuti murayiro wemweya woupenyu muna Kristu Jesu wakandisunungura pamurayiro wezvivi nowerufu. Nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nomurayiro pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama, Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nomufananidzo wenyama yezvivi nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama, kuti zvakarebwa nomurayiro zviitike matiri, isu tisingafambe nenyama asi nomweya. Nokuti vari venyama vanofunga zvenyama, asi vari vemweya vanofunga zvomweya. Kufunga kwenyama ndihwo rufu, asi kufunga kwomweya ndihwo upenyu norugare. Kufunga kwenyama kunovengana naMwari, nokuti hakuzviisi pasi pomurayiro waMwari, hakugonewo. Zvino vari munyama havagoni kufadza Mwari. Asi imi hamuzi munyama asi mumweya, kana mweya waMwari achigara zviro kwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asino mweya waKristu haazi wake. Kana Kristu ari mukati menyu, muviri wakafa nokuda kwezvivi, asi mweya upenyu nokuda kwokururama. Togumira ipapo vhesi 2. Ndiyo nyaya yatanga chida kutaura, tongoitawo zvetrivia. Inokuzwisisa, pane murayiro miviri zvekutaura. Pane murayiro woga woga ndikataura, makapuwa murayiro wegumi. Pane murayiro woga woga wamakapuwa imimi, pane mirayiro miviri. Kana zvakanzi kudza baba namai vako, ndo murayiro uripo kamwe. Asi kuzopedzisira zvangozi kudza baba vako namai vako, ndo zvatoda kutora izvozvo. Murayiro kawo kuti tinofanirwa kukudza baba vedu namai vako. Kanzi uyu murayiro wechi? Murayiro wemweya. Murayiro wenyama unoti chii? Murayiro wenyama unobva kuna Satani ndo unoti havana basa, usavakudza, kupedza nguva, upenyu hupfupi, ita zvaunoda nenguva yawakapuwa panyika nayo. Ndo murayiro wenyama. Hautauri kuti kudza baba namai. Murayiro wenyama wakadai, unonzi musauraya, ndo murayiro wemweya. Murayiro wenyama unobuda ipapo unotaura kuti uraya. Vanhu vagara vachiurayana pasi pano. Munhu agara akaipa. Murayiro wemweya wakati usapomba, asi murayiro wenyama unoti chipomba. Ichikutaurwa zvikanzi fadza nyama yako. Murayiro yose isiri yomweya inotaura kuti fadza nyama. Zvichinzi naizvozvo murayiro wakashaya simba. Ichikutaura kunzi imi makakudza zvenyama, makakudza murayiro waSatani kupfuura murayiro wamakanga mapuwa naMwari. Inzwai munzwa. Tikadzokera kuno ruondo kuna Genesis 3, tinoona vanhu vachisangana nenyoka. Nyoka yakapfuurira mukadzi. Mukadzi nokuti wakanga usina kupuhwa ungwaru, wakanga hwakapuhwa ichi Adamu. Adamu aitoonekwa kunzi unofanirwa kudzidzisa mukadzi uyu. Maona kudzidzisana ipapo ndo paibuda rudo rwavo, ndo paibuda kudanana, paibuda chidependence. Maona zvangofanana nemukadzi asina murume anosenza, achiona vamwe vese vane varume vanosenza.
kana mukadzi asina mweya, it's obvious. Achatongochiva vaya vane varume vanosenza, achachiva zvavanoita. Maona opedzisira atoita sei, atopesana nemurume ari mumba. Zviri obvious kwamuri izvozvo izvi, nokuti chi murayiro wenyama unotaura kuti pesana murume asikaite sei, asingashande. Zvamunozoona paipa pekuti imi vanoshanda makangoita chimwe chinhu kubasa uko makambodzinga basa kana kuti kambani yavharwa zviyazvo, munoona kuti relationship mumba inochinja. Dzimwe nguva dependency yanga anayo mukadzi uya kwauri iyayi inobviswa. Akutoda kudependa neni kawo, tichamuda pano. Ona zvekuti aimbodependa newe so haasi tazvitarisa izvozvo. Akutotarisa kuna baba venhingi panext door kuti pandinyengawo pandinenge chifura pakuda. Maona nekuti mukadzi uno murayiro wenyama, unoda kufadza nyama yake one, ndio murayiro mukuru paari iye, murayiro wani wasatani. Dzimwe nguva kana uri murume unongoda kungofadza mukadzi wako chete, hazvinei kuti anosenza here kana kuti hasenza. Of course pane mamwe mamarriage aya asina nemusoro wese atinongoita aya. Maona kana kuti unenge waenda une chinangwa chekuti handinoda mukadzi nokuti ari kusenza, zvobhenda mukadzi achashanda, akutanga kurovana kudinana. Vamwe vakungogara vakazvimba mazuva ose vachichema mhere, hamusina kuwirana mumba imomo, zvakutobva pendeche mhuri yose. Asi kana wakangodawo mukadzi wako nekuti wamuona zvaari zvose, munogarisana nyange asingasenze, akasazosenza muupenyu hwake hwose. Mukadzi anochiva murume anosenza, kuchiva cheto, haruzi rudo, ungori ruchiva rwokungoti uyu anosenza saka ndomuda. Akauya mumwe ane mari yakapfuura yako anokwanisa kuenda ikoko. Akauya mumwe ane mari yakapfuura ikoko, nyange akasazoda kunyadzisa vanhu vokwake, asi kabisi raanenge achita sei, njolo. Zvinowanikwa zviriko izvozvo, hazvishote. Murayiro wenyama. Saka munangwarira kuti murayiro zvinonzi wakashayiwa simba mandiri nekuti ndanga ndisiri wemweya. Mwari ari kutaura zvinhu zvomweya, but munhu waari kutaurira munhu wenyama, munhu ari kungofadza shamwari yake, munhu anotarisa panext door kuti apa paitwa chii, munhu anotaura kuti chii chandinacho muruoko rwangu. Ona izvozvo vakadzi vanotarisa kuti pamba pano paneiko, toita zvinoita vamwe here, nekuti vanogara muupenyu hwecompetition, vanorarama vari pasi pemurayiro wenyama, vange vachisimudzira zvavo maoko avo kuna Mwari vachiti yela. Havasi kunamata Mwari, vachiri kunamata murayiro wenyama. Havana kungofila uncomfortable napaduku pose. Zvinhu zvinopinda mumba. Toda kuzotora nguva yakawanda ndinovimba kuti manzwisisa murayiro wekutaura uyu wemweya hazvina kumbonzi wakambobviswa. Isu ndisi tinofanirwa kubhenda, asi chatyoka chii mbambere here singabatanidzwi kana kuti chabhenda uri mbambere harusi tosanuganda kwete hazvina kudaro. Tikanzi once tangotenda muna Kristu chete takufanirwa kuva vanhu vomweya, unofanirwa kutoziva kuti papinda kuda kurasikana kuda kuita zvenyama. Kana tienda mumaexamples edu aya emumba, ukaona murume wako asashanda utoziva kuti zvinhu zvachinja panapa, asi murume wangu hapana kwaanoenda, murume wangu ndekwangu. Hanzi pekuti uita sei, uti iri rarombera handicharida iri rabva panapa, utotanga kutiita ganhu manje ekuona kuti nyangwe zvake arombeka, anosangana navamwe nourombe hwakeho kwaanenge achitei, utotanga kuona kuti kana wabva kubasa mafara, kuti wakaderedza kufara kwako mumba anokutsvaga kumwe. Enda namai nhingi panext door ndozvavakamirira izvo, whether vachishanda whether vasingashande ndozvavakamirira. Mukadzi anonakidzwa kana iwe uri dependent ari usiri mumba make. Kana wava mumba make zvasiyana, wakufanirwa kushanda. Maona anyway, tane vakadzi vane mipfuma yakawanda vasingatarisi zvese izvozvo. Mukadzi anenge achitogara padhemu achiti akatobva pabasa kwake nenguva yakatoti anotouya achikuona, otofarira izvozvo izvo kuti unenge utoripo kuti mukadzi
kunge atori very very honest. Titawo chizi dzinofambidzira dziya maswera muchinetsana chete. Zvangobinda chete nekuti zvaakawira ipapo imari. Zvaakawira ipapo kugara zvakanaka. Zvaakawira ipapo kuti tionekwewo kunzi tanzichi atiribo. Nokuda kwerushamwari rwavo rwavanotamba navo. Be prepared to go to extremes kuti maintain status iyo. Vaine mweya waMwari mamwe. Zvikanzi murayiro wakanaka, mutsvene, murayiro hauori, haufe wakabviswa, hapana chinoreplesa murayiro. Chinoreplesa murayiro kuda kwenyu kwenyama. Ona. Zvikanzi nemitemo yose yakanga iripo kuyi, iri mutsvene. Asi yakarepleswa chii? Nokuda kwenyama. Mwari akaona kuti setup yakanga iripo ye taingofadza zvedu maJudha achiswera achidya nyama chiaigira mafruits namabiscuits nezvingwa namafuta vachingozvifadza zvavo vanga vasingashumire Mwari vanhu aya. Izvozvo zvakabviswa izvozvo zvikanzi aiwa haizvi zvekupora muchitichekera nyama izvi muchiita sei zvazvenyu izvi. Nyama yava yekudya asi ivai nokubayira kwakasiyana. Kuripo kubayira kwanga kuripo kare kwekwe. Asi munofanirwa kukuvandudza kuti kuve kubayira kwemweya. Zvikanzi Mwari anotsvaga chii? Vanomunamata mumweya nomuzvokwadi ndokamba. Asi Jesu pachake anotaura kuti pachasvika nguva yekuti vanhu vanenge vamusa kumunamate gomo iri kana pagomo iro kana kuJerusarema uko kutembero. Zvikanzi Mwari anoda vanhu vanomunamata chii? Mumweya. Naizvozvo shoko rose rakanyorwa mubhaibheri nderemweya. Zviri kwauri kuti uite sei? Upatsanure chemweya chenyama. Wakada kubvisa murayiro wose wose kana mumwe chete zvawo. Kamwe kana wekuti bayira nzombe baba munhu wenyama. Asi kana uri munhu wakangwara unofanirwa kunge une nzira yekutranslata ati kuti zviite murayiro wemweya. Woita zvinodikanwa naMwari. Ndokunzi kunamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Shoko rose riri zvokwadi. Hapana patinombobvisa chimwe chikamu tichirasa kwete. Zvakanyorwa zvakanaka zviripo zvichimirira zvinhu zvakanga zvichauya. Zvakanga zvichauya zvacho zvichine zvimiririro here zvekare. Pamunobvunzwa ipapo. Kana uri kushaya kuti chinhu chauri kuita chakamirirwa nei? Ina waenda kunyama. Saka kuti chinhu chakanga chiriko kare chakamirirwa nei zvino? Uite izvozvo. Ugare mumweya. Ngati namashoko iwawo atigonei panapa. Atingade kuenda mberi achizo changa chidzidzo chanhasi. Tangoti tingoita zvedu maprevia. Okay, vanhu vaMwari, idai murayiro waMwari. Chengetedzai murayiro waMwari kubva kuna wokutanga. Zvanzi Mwari akati, Mwari wako akakubudisa munyika yeIjipiti. Usava navamwe Mwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo kana wakavezwa kana wechinhu chipi chiri kudenga kumusoro pasi panyika kuzasi kumakungu. Neni ndiri Mwari ane godo, ndinorova vana. Kuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kune rudzi rwechitatu kana rwechina. Asi ndichichitira nyasha marudzi ose evanondida vanochengeta murayiro yangu. Kanzi usareve zita raMwari wako pasina. Nekuti iri zita rinoita sei? Rinoyera. Jehovha zita rake rinoyera. Kana wakutaura muzita raJehovha wakutoita mhiko. Kana wakutoita mhiko dzako, unoziva mhiko dzen'anga. Kana wakutotora mhiko dzako zvinoreva kuti shoko raMwari rakutoitika. Kuzvinzwa. Usareva zita raMwari wako pasina. Nekuti Mwari hangakuregereri kana uchireva zita rake. Uchiita zvekutamba nemhiko dzako. Zvikanzi kudzai masabata angu. Chengetedzai masabata angu. Nekuti sabata ndererugare. Zvoona manje. Zvinotibatsira kuti tiswere tichienda kuchechi 2 hours. Kuzokata kutanga kutukana, kupfinyirana, kusorana, kuita zvinhu zvoupombwe. Mafoni edu echi. Arisiri sabata kayo. Maita nguva yesabata. Unotaura kunzi sabata munodai. Verenga murayiro wesabata iwowo. Moenda futi pachapter 55, 58 yaIsaiah. Munzwa kuti sabata rinoita ichi. Chapter 17 yaJeremiah. Chapter 20 to 22 here. Ezekiel. Chapter, I think it's 48. Isaiah. Zvikanziwo kudza baba vako namai vako. Kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaugere. Zvigova zvakanaka newe. Mbotaura kana iwe kudza baba vedu namai vako.
baba wako na mai wako. Ko unoda kuti mwana wako akukudzira. Nekuti unechi burden yekuti umukudze zvakanaka. Saka maizonzwa kunana chapter 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nyangwe pamurawo wepaseka. Zvingwa zvisina mbiriso. Nyangwe pamurawo wamatangwe. Nyangwe pamurawo wechi rudzikinuro rwamatangwe. Kanzi panofanira kunge pane relationship yekuti munenge muchidzidzisana pana mwana. Chivaudza kuti zvinhu zvinomirirei chizvi, sei tichizviita. Saka naizvozvo mashoko iwawo aunenge uchibuditsa uchiudza mwanakomana wako akakosha. Mashoko achabata upenyu hwake hwose agoashandisa nekuti baba vangu aita sei? Aita izvi nekuti baba vangu vaitaura kuti vaitaura kudai. Ndozakavatsika namagariro izvozvo. Angapesana nevamwe vose verudzi rwako asachatevedzera shoko rako. Unongozvigona panyama chete. Kana muchienda kun'anga unoromba nekunoita zvese izvi. Kana makuya pana Mwari hamuchazvigona. Kanzi usauraya. Nhasi takati wasatani unoti uraya kana uchida kurarama, kana uchida kudya mafuta enyika, kana uchida kufamba uchitsika mari, uraya. Kanzi ita upombwe. Kanzi pane marake pane upombwe paya. Ita unoromba uite rapi. Kanzi ita upombwe fadza nyama yako. Kanzi zvinhu zvinorambidzwa zvee ndo zvinotapira maningi. Saka mai nhingi vakarambidzwa vaya vakambovatesta mishana kuzanzi kutapira kwavaneti. Aswera uchipedza zvako neti vasikana kuti chingoti pesi pesi. Kuti tinokubvumidzai kuti munobata vasikana nekuti vasikana vaya vacharorwa pavaya. Vanofanira kufunga pamusoro pemurume wake. Nyange usati waziva kuti murume wake ndiani. Kana wose atone murume kare. Watobata naye chitoita kuti ave mukadzi wako. Wototabarika zvako. Tinokubvumidza kuti uite barika. Tinokubvumidza kuti uite barika. Kana kumbokumbidza. Kanzi usade sei? Usareve nhema. Usareve kureva nhema hakuna kumbanaka. Especially kuroverana nenhema. Kuroverana kwenhema mungomutemo murayiro. Kanzi zvinoodza nyika izvozvo izvo. Saka zviri pauri kuti usarudze murayiro waMwari wokusareva nhema. Kana kuti usarudze murayiro waSatani. Kuti zvingokuenderera ibhowo chete panyama penyama. Kanzi usachochora kana kuchiva. Wakatotarisa mukadzi neziso rako. Unenge watochiva kudhara. Unenge watoita sei? Watoita upo. Ende ichokwadi izvozvo. Ukatarisa mukadzi so unokwanisa kutopedza naye. Ukatotombomubvunza kuti makadii. Unenge wapedza naye kudhara. Si kutaura kuti wakaromba zvemubobo kuti. Pfungwa dzako kwadzinomhanya kwaari uchifunga nezvake zvawaona. Unokwanisa kupedza naye. Zvakanaka kana uchizomuramba. Ungazobatana naye. Unenge wapedza naye kana. Zvakanaka chaizvo. Asi hazvibvumidzwe. Unodzidzisa maziso ako kuti kana ukaona mukadzi wokuudza kuti asausaida. Kana zvinhu zvazvo kumhoresana navanhu maoko hazvibvumidzwe. Uri kure. Kana ukaona mai vanenge vakagara pakati iwe haifana kugara pasaidi papo. Garira nechekure mishana. Padistance. Tadziisana mumabhazi. Ndizvo nyika yechirungu yakawanikwa uroyi. Saka murayiro yeuroyi ndiyo yatinayo. Kazhinji kacho ndiyo yakabata upenyu hwedu. Ndiyo yamunoda imimi. Munovenga madzibaba kana. Ndiyo madzibaba akaipana kuti vanozorora vana vari kuma 14, 15. Zvakanaka izvozvo nokuti ndizvo zvainge zvingoripo kare. Nekuti ana baba vanenge vakadya midzi. Zvanga zvisikadyiwe midzi kudhara idzi. Zvokuti unoendera ka 14, 15 wakadya midzi. Zvekuti unenge uchida kufadza gaba rako rane 30 years real. Unodya midzi kuti urifadza. Uzvinova kamusikana kana 14 kasitombozva kuti ukaita sei. Fana kuzivawo kuti pane kutaura kwakuti munangagwa vakazoita chakati. Kana munangagwa vari madzibaba vakagoita chakaipa. Tine urombo nemukadzi uyu pane zvaanotaura kuti zvakaipika. Tine urombo chaizvo kana zvakaipika. Asi panobuda nyaya dzakawanda even pakadaro. Maona. Kuti zvino kana vanangagwa vakanga vari madzibaba togodini. Pasina chachakwanisa kuita vai. Ungataure zvako.
wakadii kungoenda wakanongopuwawo kana compensation dzimenyaya hadzidzi kungoswera muchifumirana pai pamaredhiyo nepamaTV. Vanhu vaya vachinzwa vaya vanosora, iwe wataura pagosora rudzi rwose. Ino hasina basa nekuti mafungiro avo hatina basa navo. Takaona kudhara kuti vanhu vemanga-manga saka vanofunga hasina basa. Tinoda kuti vanhu vapinde paumwari. Paumwari ndopatinoda kuti mupinde. Vanhu vose pindai paumwari. Pindai pakuda Mwari, munokuda Mwari. Pindai pasi pemirayiro yaMwari. Idei mumwe mumweya sezvo Jesu wakanga uri mumweya wakakunda, haana kubvisa murayiro, wakaisiya iripo. Wakaenda kudenga akunda. Nemiwo munotarisirwa sezvo mava nemweya waJesu kuti mukunde murayiro iyi. Mukagwa vateveri vake musingaite sezvaaita sei. Tarirai maida kuuraya makwai chaizvo, nemombe, nembudzi, neshiri, nezvose zvamangoda kungouraya kuti mudye zvenyu nyama, nekuti manga munazvo zvakawandisa, makanga mune zvikanzi ikoka kusisina, ndakufirai pana. Ropa rangu ndiro rakushambai, kwete remakwai kana nzombedzi kana chizva. Izvozvo zvapfuura izvezvo. Musauraya ropa risina mhaka. Kanzi ropa iroro rakakosha kuna Mwari nezvipfuyo izvozvo. Musauraya pasina mhaka. Zvinani kuti uraya zvenyu muchiziva kuti munoda kushandisa iyo kafu kuti mudye. Muchidurira ropa pasi muvhu. Asi musaita sei? Musareve nhema kuna Mwari muchimunyengedzera. Kuti aiwa toda kuti zvivi zvedu zvibiswe nechii negwayana. Tarirai mukuru kupfuura makwayana ose iwawo. Iye munhu pachake wakafira. Ngatite zvakanaka vanhu wee. Ngatiteerere Mwari atifambe munzira dzake. Naiwawo mashoma. Tobatana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti Isarai.